Chora mvura mwise munyo. Chora mvura koma chakatibata kuchotsikira. Baba kukingira tasunga mcheka. Baba, kwa mcheka yao baba. Sunga mcheka muno. Yero. Andisunga ikudaro. Trust out this. Pindai. Sunga iwasiwa. Haya kuno baba. Danda kwete mondo. Baba kuno. Banomfana nzoyo wako. Jina ndisina kupfeka meno ndodina kusasu wangu baba ngasuke mchuno mcheka mungu sunga chero mcheka ndipe mcheka pana mungu mcheka iri mcheno amna kwenda sepa pasera pangwa abega azai bateo mui Sawa. babo sunga mchuno mako jana chichiri kuita pa unorara chenjira pa Nsande varoba mso nechida get. chede vamwe vauye vaone chinhu chiri pano danda mundu chede vamwe varume vauye kuno vemusha wenyu dai kumana Dai vanhu vapinda muno. Rumbananidzo ngauya aone uya kuno chenjere chinhu chandakabata panapa chine chikuru muri kuonei Inyanga. muri kuone chiya Inyanga. danda vanoimba ngauye pedyo danda fana neupere Chora ufu. uda ufu mchine chakabatira manyere ufu wewe unonikwadzisa uda ufu Chora ufu mwana. mana so uda ufu Umo. danda mundu danda Sauti. Ita so. Sauti rubi. Sauti. Ufu. vai kuno ufu sauti danda ukache marembo
Nyarare. Wakomana vemusha uno muri musha ngewe mira. Mira wewe bana bandika. mira. Bana bana ngawe. Terera kumbotaura. Yaikulo. Mira. Tete guruze bana bakumira. Bana Apo. pakazuva. Apo. Wakomana. Anipeka ndiani. Ndaira kamchinda. Amusiri mandipeka dzere. Zvabva kupi zvinhu? Chidiki ere chinichi? Akuwani. Bakaipa. Chidiki? Basa risati rapera. Ndikuda vana. Vasive pano vese. Chibonyarayu. Right, anziko zvinezvi takudzokera mumba. Plus chandakuda kukuyambirai imimi vauya nditi. Ndichakumbirawo mapurisa kwa mambo vaye. Wandinenge ndanongedzerai bhai matomunyorera nhengirikini. Tisangane naye. Isusu hatina mbokoka vanhu. Imimi kana maona zvepano zvisaita ibvai pano. Ndikuda rimwe basa risati rapera. Handitika. Ndikuda kuti vana vepano vambopinda muimba yakasunungukwa. Timbotaura matare. Ndipese basa repana. Handitika. Saka ndikuda vana vepano vapinda. Wapinda. Vapinda vana. Basa. Nyoka hii. Leo mvura. Mvura? Mvura. Nanda mondoro tateguru chiramba kunda mutambo. Nanda kwete ndaramba ana akanga ana aruna. Yakaungana. Yaviga musoro. Nditema. La anda kwete madembe. Mbra ngewe. Danda mundu. Danda kwete.
Komana makapira. Asi mcheka ngoni yangu mchinda, tunga ngoni yangu. Yara rai vanhu nani. Komana ndinakutaura here dare. Makore mashano akapfuura. Tichitaura nezvemhuka ine mavara iwaya. Tichitaura mhuka iyo ine zita rayo. Ndakatauraka. Ndakakutaurirai ndakati vese vamuri kushedza kuti vazobvisa ngavauye vaite zvavari kuita. Ndichadzoka pamusha pano. Ndakataura izvo ndakati ndichadzoka. Itai zvenyu zvamuri kuita zvese dambe. Ndichadzoka. Iko zvinezvi vanhu mumusha maakuti nekuti mumusha mune ngozi, mumusha mune chakati, mumusha mune zvinhu zvakadai, movanda nengozi kuti ngozi iri kuuraya vana. Vana vachiurayiwa nezvinhu zvakadai. Iropa rengozi here. Ropa ratiri kukurumura paratiri kubvisa iri. Iropa rechii? Mamwe aina mazino tinotarisa mazino. Handiti? Hamisi kuoneka here meno aya? Hamisi kumaona here meno aya? Chii chakabata mucheka wangu? Mazino. Roba maiti mukafamba. Inyanga iyi. Vatiteererane. Inyanga iyi muri kuti makagara. Munotonzwa pamba chinhu chinotenderana nemusha wese. Iyi ndio zvikuita nyanga kana pano munozvinzwa. Zvikuitika. Inoborora pamusoro pekutanga pachinja. Pamusoro pano. Ereve pano. Inotoita sanga yamhara kana kurwa pachapo. Kana kudza mutu kuti to. Waro wa mutu. Asi mangwana makanotarisa apana marara. Apana chini. Ndo zvandiri kutoita pano muchinda. Kudai ndakataura nyoka iyi. Kudai ndanga ndichida kuti ndisapedze basa remusha. Nyanga iyi ndingadai ndaibata. Ndo batire chimwe ndisiya chimwe. Kuti musare muine matambudziko here. Andiite izvozvo. Pane muchinda akauya akabvisa dumwa akaribvisa kubaba. Muchinda akauya pano pamusha akabvisa dumwa akaribvisa mumba mupi. Akasiya sei zvanga zvakaungana imomo. Chimwe chacho ndisanda chibata. Ndatokutaurira ndakati toda kuwirirana. Ndisanda bata chinhu icho. Amuna kuchiona here ndisanda chibata. Mukomana amuna kuchiona. Ndisati ndagumana nacho. Ndakati chinhu chandoda kuzobvisa ndechicho ngatitaurirana iyi. Matochiona. Kana tichitaura matare ndikakudza kuipa handina kukuvenga kana ukaramba ita hako muchinda uchandishedza. Amen. Darera ndatsika ndikaritaura inini. Wamuri kushedza pamusha penyu kana asina ukama neni kana sawira neni akasandoudza kuti ari kuzobvisa. Ndinenge ndatochisunga achibvise. Ndoda kuti chikuuraye pamusha penyu. Makamboramba sei? Nasi vana vakutambudzika. Tingadei takazviita ndina kumboomesera vana ava. Nasi zvakuita kunge zvakaoma. Atidaro muchinda. Muchinda haasi kukwanisa kugara mumusha murwere nekuda kwezvinhu zvipi? Nekuda kwezvinhu izvi. Muna zita renyu remusha imimi remudzimu womusha menyu maitani? Mudzimu womusha menyu magomba rashama maitani? Mavhura Tsanganyoka. Mavhura handina kumutaura here pandakauya kuno. Tichitaura nezvemudzimu iwoyo. Pandakambouya. Mavhura handina kumutaura here. Makutora manje ngozi iya makuvanda nayo imimi zvikara zviri mumusha menyu zvine mazita emhondoro nemudzimu yemusha menyu. Ichi chinotenderwa wamambo ari kupi? Aripo. Uyo Varipo. Ari kupi? Mabambo tipinda. Chinotenderwa kuuraya here chimunyika. Mukai. Tikaiona padondo inotenderwa here kumudzimu nemhondoro dzemusha wenyu. Aitendera. Zvino haisi mudzimu here yanga yakatsipikwa iyi mumusha. Mune mudzimu unotaura muno mwe. Mudzimu unotaura muno mwe. Unotaura chiko mumusha makadai. Wakatsipikwa kutanga kumudzimu mukuru wenyu womusha Mavhura chai. Akatsipikwa nechinhu ichi. Mudzimu unoti kudii? Inoya chiri kudii? Vakana. Zvakanaka madembera munhu utate kuitira mafunda mutambo. Ana Jesina, daima ana tabaya ana munambara vana vakuja kwetsuro. Ana Gakata. Munduro tateguru. Bagere pana Vaidis. Ehunde. Zvakanaka makanaka. Zvishi.
Izvi. Izi chichi. Makuna mwana wacho iwe? Chichi. Chichi. Izvi. Nyora. Zvakanaka madembera. Uyu manje zvakanaka mondoro tategu. Atingapfeke nurani. Pane vana handiti? Aiwa mchini. Daro. Tatopedza. Daro. Ndizvo ka? Ehe. Ndati ngatisiyei chisawira chedu papi? Wanza baba. Baba ndiri kukubiridzira here. Wandipfeke nurani ndiwe ndiri kukubirira here. Ndiri kunyepera here. Ana mai vari kupi? Zvakanaka ana akanga. Vana havafani kuti kana vakagara musha vanonyo vasikana vari kupa. Vana vasikana ngavauya. Vagara vana vasikana. Vagara vana vasikana zvematare havade. Asi basa rokuti imi munenge muchisi. Nzeve. Nzeve itinzo zvitauro. Mukutaurei. Unoona muchinda? Munhu asina mwana asingayamwise cheye anosisidza mazamu nyatso kuvava kudai. Vana venyu baba. Venyu baba. Ayamwise, ana mwana ana mimba. Munyatso yake inenge ichitovava kuita kunge munhu ayamwiwa usiku wese. Batsira sebu, sarambe zvimweti. Muchikama mukaka panapa wairamba ukora apa uchitatamuka kuita tambo. Ana baba munoita simba rinobva kupiko kana chinichi muchichidzivisa kuuraya muchienda muchichigadzirisa chauya chitanga kukuyamwai mavakadzi vechinichi. Munoita basa ripi? Hapana. Munopfeka mudhebhe chete ndo basa renyu. Apa inenge chinzi ngozi ngaseku. Ngozi ipi? Ngozi ndati yakufuchunuka. Irimo mumusha. Haisati yakubuda. Vamwe vachitowa vachitsipikawo vachidii zvikabude. Ngozi ingabude. Zura yapo. Anasubiridzirana mota yawo asekuru muri kuti nyepera. Anipfekedza ndiani? Inyarare. Nyarare mai. Nyarare uko. Taura kwenya kuswa dautera zitaura. Ndipe upfu. Paruwa ufu wakawanda kuti vhare ropa. Vhare ropa. Yosiya iyo. Sekuru basa rabatwa pano maruona ndezvipi zvamuda kutaura pamusoro pebasa iri? Ini chandinotaura hapana. Zvaoneka. Asi ndinoda kutsvaga kuziva kuti ndozvangu here kana kuti ndozvangu chete. Unomutenderera chiko muchinda kuzani ndezvako. Ndakazvitora kuti ndakafambawo ndichienda kuti ndiwane zvinhu. Munoona zvinhu kana zvakuda kutanga kusvika pazvava apa kamuchazondiripa manje. Zvakuita baba uyu. Ndodzika. Ndinoda kubvunza here. Kubvunza ndisi kukurambidza. Ndikubvunza kuti ndizive. Handida zvinorovanisa mumusha. Matare ndakakutaurira baba ndakatanga kuuya. Ukabvuma, ukati ndikubatsire, ukazoya kuno ukatanga kuita zvaunoda. Ndikakusiya. Ukazoshedza iwe uchiremba wakafunga kuti pamwe anoyazotonodza nyaya, akatadzira kutonodza, akatora dumwa, akaenda. Anditika? Nhasi ndadzoka futi ndataura nauye, ukaitenda kuti chiende munondibatsira. Paenda, saka wanyepa kaka. Ukati ndakashayiwa kaiwa. Ungosina kushayiwa. Ungosingadi. Anditi mchinda. Pamabhiza maita zvakanaka ndazviona. Ndakati pari kuti wachi kuchigadzire baba uyu. Ndisandauraya chinichi. Mvura yacho iri kupi? Andichada kuimpa. Mvura iyoyo ndakuisiya kadaro. Ana mai mimi mwai andimupe mvura ipi? Iyoyo kubata kwandaita chinichi ndati pane rufu pane pano. Ndira kuedza kupatsanura rufu rababa. Mchinda. Saka sekuru. Ari baba wenyu uyu. Ane shavere mdzimu uri pari. Chimwe chinhu chinoita kunge chinoda kubuda ndakachitaura. Chinoda kuti ange mudzimu akarara kudai anoita kunge ada kutakurwa. Uyu. Ndakataura noronde kuti ari kurota achisangana navanhu kudzinzare kwake. Achimhanyiswa achipinda musango aisiwo hope dzako here. Dzandaitaura. Ndiwo wanga wakandiudza here hope idzi. Ndini here ndiri kuuya kuzokurotesa hope ndokudza kuti taurira vana vako zvakati. Ndikati nzira yekugadzira nzira yekuenda kurufu. Ndo zvawakusangana nazvo nokuti pane shave riri kubuda pauri iwe mudzimu kutanga kubuda pauri. Ndo uri kumusenzesa basa riri kuitika iri.
Saka kada kundibvunza mudzimu uri papo ndewani. Iwe unori kubata basa pana mudzimu wani. Ndewenyu. Ndamchinda mudzimu wani. Ndewenyu. Mudzimu wa Mogeni we. Mwana wa Musa. Musa mwana wa Sawanje. Sawanje mwana wa Ndarama. Ndarama mwana wa Amidu. Ndizvo? Isi nhoroondo ingarape imi musha wenyu. Saka mudzimu unongo chibuda apa chinhu chinenge ana mai chichinoitika pamurume wenyu. Anotochema kuchema vangarara. Mugambo wabvunza kuti chii? Vanenge vachirwiswa. Vanenge vachirwiswa. Kutomhanya kutorota chitomhanya kutobuda kutomhanyiswa kutoona tari kupinda musango muchinda kangani uchirota upezo zochimhanyiswa uchipinda musango wakananga kumakuva unoona hama dzako dzedzinza rakadi dzakati ndandanda kakawandisa saka dzimu riri kumushandisa iroro rakumuroesa. Saka tingati mimi pakukura kwenyu maimbobatawo mushonga here? Handine. Hamuna? Ko nyora dzataona? Idzi nyora dzakaita zvokuti pandakarwara baba vangu ndivakatemerera nyora idzi. Saka maibata mushonga? Baba vangu ndivakanditemerera nyora idzi. Aiwa, pandati maimboshandisa mushonga here? Mukati kweteka. Asi kana muchitotemerwa nyora mushonga handiti? Saka zvinoti munogona kunge musina kuzvitemera asi mushonga makamboshandisa. Asi hamusi kugutsikana henyu nekuti zvinhu izvi zvanga zviinemi, ndizvo? Ya, ipapo mungataure kudaro. Aha. Nekuti zvinhu izvi kuti zvinge zvichiraramaka senyanga iyo. Tingati sekuru wauya wakakanda mumba here? Havana. Havana? Nyoka iyo tingati wauya wakakanda mumba futi? Aiwa, havana. Maminimini avari kuita here? Havasi. Saka nekuti chipuka chakaita seichi kuti chirarame zvinoreva kuti china ari kuchipa chikafu. Saka tingati changa chichirarama sei? Ndikati ndinenge ndichipindura ndikuramba aiwa kwapindura zvaunoda muchina. Ndichinini ndakachitsvaga handina. Pano mubvunzo wanga ndichibvunza kuti kutini dai ndakachitsvaga inini handaichiramba. Makamborumwa nenyoka? Rini? Pano makore mashomani. Yanga yakaita senyoka yakakurumai? Anamboiona. Ana chakaona gumbura kwarwa zvimbosvika. Akatozvimba gumbwe. Ndakarumwa nonyoka. Makaziva sei kuti nyoka? Ndakaziva nokuona kuti gumbo rakanga razvimba panapa. Pakaita kuti ndizive kuti ndarumwa nonyoka. Ndobva ndazotsvagiwa mushonga wenyoka. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana
tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu. Goodbye my friends, goodbye my friends, wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.